Vadiwa vateereri tadzoka nechimwe chirongwa chatinoti domestic issues, chirongwa chakatarisana neavo vanenge vachisangana nemaproblems mukati memamarriages avo. Regai tibva tapinda muchirongwa chedu chemuzuva ranhasi. Hanzi Elon Nashi, please post for me. Ndauyawo neissue iri murelationship mangu. Ndava ne3 years and I have been dating this lady of mine. Problem kuti mukadzi uyu kana akauya kuweekend kumba kwangu haasuki, haabiki, haawachi, chake kugeza obva aisa mabluetooth earphones oro kutamba chikudo neni. Kana ndikamubvunza iye anoti I can't perform my duties iwawo auri kundiudza because kumba kwedu takakura tiine mamaids maviri, saka I never cooked anything in my life. All that I can do for you is to take something mu fridge ndobva ndangochiisa mu microwave. I'll have done my part. Plus iwewe uri munhu asati andirora. Even though ukandirora will then have to look for a maid. Basa rake rinenge riri rekubika nekuwacha, nekuti panapa inini what I am there to do is to give you children and to give you love. Saka each and every time panouya kumba kwangu tinototenga fast food kana kunodya out, but mostly kana ndisina mari tinongo order debonius. Just imagine kuti the whole weekend tinoita kuswerera kungodya pizza nemadrinks, iye haabati anything zvachose. Kana akangoita mistake yekuti maybe angofungawo kuda kungocleana just a little part because anenge aona kuti mapepa atinenge tichidyira mateka aways anenge awandisa, akangobata chinhu zviri rough unotonzwa ava kutoti yo nzara dzangu, ndatokanganisa nzara dzangu, because munhu wekuti anogara akaiswa nzara dziya dzakareba ende haadi kuti dzimbokanganisika. Asi kana ruri rudo anarwo shame. Ndinototadza chero kumuramba nekuti kana ndikangofunga kuti mwana uyu ane rudo ndinobva ndatokanganwa nezvese zvekuti haabiki. But now reality is beginning to set in because ndava kubvunzwa nevabereki vake kuti ko muchauya kuno rini apa vanenge vachirevera nhau dzekuroora. But I can't save anything because mwana wavo she keeps blowing each and every money inenge iri mu account mangu. Kana mukangopinda any money anobva atenga, unongomunzwa achiti ndatenga 100 gig data, ndanga ndisina data rekustreama Netflix, account yangu yava kungogara iri pa negative. Payday yangu she makes sure kuti atouya, then we go out and we have dinner. Vedue, please advise me, ndoitawo say if you can help us together maybe tinokwanisa kubatsirikana, because musikana wangu uyu naye iye anoteererawo chirongwa ichi, pamwe tinokwanisa kuzobatsirikanawo mu comment section. Ndiyo yanga iri nyaya yakatumirwa naHaidi. Vari kutsvakawo rubatsiro mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Mukoma, please ndiri kukumbirawo help. Inini nemukadzi wangu we have been fighting for such a long time. Nguva yose iyi ndaingoti zvimwe kuda ndine problem nekuti mukadzi wangu ndinomuda, so ndakazosvika pakuregedza zvekuenda kubhawa ndichida kufadza my wife. Asi I recently discovered kuti ari kutodanana nemumwe murume, so one day akabuda semunhu ainge achingoenda kupeace job. Ndikabva ndamuona kuti munhu atopinda mutaxi, ndikatevera akazosvika kune imwe location, then akabva agamuchirwa neumwe murume. Zvese zvandakaona that day handina kana wandakaudza, ndakangonyarara hangu mukutarisisa our marriage. Then I saw kuti all along my wife was saying kuti this marriage aina mufaro, this and that, but yet she was the one who was cheating on me. Saka kuno kwatiri kunonzi kuinanda ndakawana vananyaupe vakabva vandiudza vakati basa iri vanogona kuripedza ne only 1000rands. Mari iyi ndinayo, but moyo wangu unorwadza kana ndikatanga kufunga kuti zvengozi handidi. Asi kana ndikafunga pain yekuona mukadzi wako achipinda mumba neumwe murume vobva vavharirana, only people who
who have been in my situation can only understand zvandiri kunzwa muhana mangu. I need help before I fall over the edge. Zvakangooma hazvo. Ndimukoma vakasangana nedambudziko mukati memarriage yavo, vari kutsvakawo help. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi mukoma wangu. Ndisi kuda hangu kutaura zita rangu nezita remudzimai wangu. Saka ndiri kuda kuti irambe iri nyaya yekuti kuzvivanza vanhu vasaziva. Asi ndiri munhu anobva but nyaya yangu iri kundiremera saidi rangu. Ndine mudzimai wangu takawanana 2005. Handisi kuda kutaura kuti anobva kupi, nekuti zvinozondishungurudza mangwana, because ndiri kuzama kuti ndivanze nyaya iyi. Asi ndanga ndichida hangu kuti ndinzwe kuti mungandipa option ipi kana kuti ndiite sei through pavanhu vachandishandura. But tiri kuno kuSouth Africa namudzimai wangu. Saka mudzimai wangu tigere tose takadaro tine 18 years, tiri tose tine vana 4. Saka tine vana 4 takadaro, tanga tigere nguva yose pa 18 years tiri vanhu vakavimbana. Hapana isura umwe. Chero neniwo kubva ndakadai so ndiri murume ndine 44 years, mukadzi une 36, taivimbana. Umwe neumwe kwaanoenda wanga usingafunduki. Chero neniwo ndakadai so, mudzimai wangu kana asipo aenda kubasa ndisingafunduki, panga pasina kana problem. Then nyaya ikatanga muna December 2022. Maybe that was towards Christmas. Saka zvinhu zvakandinetsa nyaya yakatanga mumba. Munozivavo kana mumba une mudzimai, zvinhu zvinoitika ndezvekuti kana uchitaura mumba panongoita ma certain changes like so. Panoita ma certain changes aya yekuti umunhu wako unomuziva kuti nguva yose totaura zvakanaka chichiwa imwe yeye. Then wozongovona sometimes kana wakutanga kufunza kuti ko ndiro iri papi, hamusandifunza ndiro kuva musikuiona here. It's like ndiri kupa muenzaniso. Ndava nenzara zve ndibikirei, unongozonzwa mhenduro dzacho dzaakutanga kuchinja, hadzisisiri dziya dzakare. Then mudzimai wangu uyu taisvika pakuti inini sevanhurume munoziva nguva dzemanheru tinenge taakuda bonde. Saka time iya yekuti ndava kuda bonde inini, mukadzi aingotanga kungopopota kana kungoita chimwe chinhu. Yes, ndaizotaura naye kusvika ndadini ndahwina. Ndandisingaiti zviya zvokuti ndomumanikidza, but ndaimuswededza padhuze. Asi mudzimai akatanga kungoita zvake zviya, ndandisingachawisisi kuti chii chiri kuitika. Ndofunga muri kundiwisisa zvinhu zvandiri kutaura. Ndataura naye, nyaya iri kundirwadza hayo nyaya iyi.
ndokutaura naye yes zvandaiwana ndaizviwana nguva iyoyo but munhu uyo haane nechinyi nebonde. Saka ndopakahotanga nyaya ipapo ndikati no unoziva chinya inani munhu woga woga munhu woga woga ane mudzimai mumba anoziva munhu wake, but pane mamwe machanges anoitika muupenyu mumba, ingava mukicheni kana kuti mubedroom. Unobva waona kuti no mudzimai wangu haasisiri wandinoziva. Saka apa ndiri kutaura pakuti inini mudzimai wangu ndakamuudza ndikati no, mararamiro aakuita haasiriwo. Handikuziviri uri munhu wakadai pa18 years. I'm sorry, ndiri mutevere, ndiri kuzama kutsanangura neshona. Ndikaudza mudzimai wangu ndikati no, inini pa18 years ndigere newe handisati ndaona zvinhu zvinoitika pauri nezvinhu zvaunotaura nemaactions ako handisati ndambosangana nazvo. Chii chinokonzeresa kuti usvike pakunditambudza kana takupinda pasex? Whereas pa18 years dzose waingova munhu wangu, hauna mbondinetsa. Chii chinokonzeresa kuti kana ndikakutaurira chimwe chinhu mumba wakuti wakutotanga hanzi kudini, kumonyorora kana kuti kunyandura? Chii chinokonzeresa kuti udaro? Mai mwana, ndini ndakutaura apa. Mai mwana, imimi ungati mune munhu kunze. Sikanzi handina. Ndikati no, maitiro amakuita ungati mune munhu kunze. Kana ndine munhu muchamubata henyu. Ndikati okay, iri zvakanaka iyi. Sorry, nyaya iyi inogona kungoreba. Ndikati okay, zvakanaka iyi. Vakazouya rimwe zuva, ini ndinoshanda mubrazil muSouth Africa. Handiri kutaura pandinogara because ndogona ngozikamwa. Saka ndiri munhu wokurima nematractor nokuplanta chichi. Saka ndakazosvika pakuti ndidaiso. Pane munhu wandakadzidzisa basa, mudzimai wangu ndobva abuya kubrazil. Saka abuya kubrazil pane michero yomusango yatakazodini, yatakaenda kunotsvaka. Ndobva ndasiyira munhu uya matractor wandakadzidzisa basa. Saka ndasiyira munhu uya ndobva ndabatsira mudzimai wangu kudini, kutana paya. Mudzimai wangu ndobva ati ndasendegwa piki remunhu akashama. Ndasendekwa picture romunhu akashama. Ani zvikanzi mukadzi wanhingi. Ndikati wasendekwa nani? Zvikanzi ndasendekwa nani nemurume wakati so. Handisi kuda kutaura zita rake. Why asendera iwewe? Ini ndiripo, ane namba dzangu, ane namba dzevanhu vakawanda, ane mudzimai wako. Nemhaka iyi asendera iwewe. Yeah. Swanza, iko zvino ndatoreswa, iko zvino munobona izvi ndatokuudza so chichiwa kuti okay. Angauya for a weekend just because iye anogara kulocation, ini ndinogara mubrazil. Saka anouya every weekend. Ndobva ndamurega neSunday akadini, akadzokera kulocation. Ini nchisara kunongo ndobva ndatanga kudzoka nyaya. Ndikaenda kwacho kunogara munhu wacho ndobva ndatanga kuvhunza. Ndaichema, ndorangara zuva racho ndaichema. Misodzi. Ndakachema ndisati ndambotoona kana munhu. Ndangosvika ndikavhunza vamwe varume kuti nhai varume, zvinoita here kuti munhu asendere mudzimai wako foto remunhu akashama? Pane nyaya apa chichiri kuitika.
ndobva ndatanga kuchema kwangu kwakusiri kuti kuchema kwaiva kuchema kwehasha nekuchema kunzwa kuti nyaya ndatoiona pati ndiri kushayiwa munhu ari kundizadzisira. Saka pane mumwe munhu akazondiona ndichichema ndobva azondipa WhatsApp usiku zvikanzi ndokumbira kuona mangwana manheru na5 o'clock uchichaisa. Ndobva ndati okay, ndobva ndaenda paari. Ndobva ndasvika paya paanga ari tikasangana musango. Chinhu chaakataura kwandiri akataura neni zvakanaka tikakwazisana tikadini. Ndobva andibvunza zvikanzi uri murume here? Ndikati ndiri murume. Zvikanzi unorevesa uri kuti uri murume here? Ndikati ndiri murume. Zvikanzi okay, pane nyaya ndiri kuda kukutaurira. Ningi ari kutora mudzimai wako. Mudzimai wako ari kuuya achivata panext door achibva kutown uku. Achibata next door mukamakiseni wodzokera. Iwe uri padhuze ipapapa. Pane dzimwe dzenguva dzaunovata panapa. Mudzimai wako wodzokera. Uvata ari padhuze newe. Dzimwe dzenguva anomuka makuseni wouya kwauri. Saka inyaya yekuti zvanga zvisati zvamboitika muupenyu zvangotanga muna December ipapapa. Handisi kuziva kuti ndidini. Mudzimai wangu akandikumbira chose kuti ndisakudza hama dzangu because takavhunzana. Takati nchibva ipapo mukomana wacho akatotiza. Mukomana wacho ndakanomuhlasira kumba kwake akatotiza akasiya basa anobva kuChipinge. Atorova pasi akaenda. Nanhasi hamo muno. Mudzimai ndakabva ndikanorova zvakasimba. Chiro nanhasi nyaya yacho haisati yapera. Saka chiripo iko zvino handichazivi kuti ndidini because ivo mudzimai wangu vakandikumbira kuti ndisadini. Ndokumbira kuti usataura nyaya iyi ndinobvuma mhosva yangu. Usataura nyaya iyi kufamily yokwenyu. Nekuti takavaka. Tine musha takavaka. Tinobva kuzvishavani. Tine musha takavaka. Tine vana 4. Musha uya hausiki. Ari kuda musha wake. Nemashoko ake akaresva. Ndokumbira kuti usabudzavo akati ndokumbira kuti usabudzavo hama dzako. Ndokumbira kuti usabudza hama dzangu. Nokuti kana ukabudza hama dzako handizivi kuti musha uya ndichakugara sei, ndichatarisana sei nehama dzako. Saka ndaikumbira kuti mundibatsire kuti ndiite sei. Kana kuri kuti pane munhu wamunokwanisa kuona anogona kuti ataure nemudzimai wangu, handingamboisi mafoni namba paaudio iyi, but maybe kana mungandiisiravo painbox ndokusenderai namba dzemudzimai wangu. Iye ndichiri kumuda. I still love him. Ndichiri kumuda but handisi kunzwisisa kuti muupenyu zvaanofunga tichiri tose here. But akandichita ndisati ndamuchita. Akandichita ndisati ndamuchita. Since 2005 handisati ndamuchita. But iye iko zvino 2022 muna December ndopa akatanga kundichita. Nokutanga kundichita ndobva ndamubata. Ndokurumidza.
saka nyaya iyi inondiremera. Ndanchikumbirawo kana muchikwanisa kubetsera, kana muri free mondirova inbox ndokusenderai namba dzomudzimai wangu, asi inini ndinomuda zvakasimba. Mudzimai wangu ndinomuda zvakasimba, handigoni naye, asi zvinhu zvakandiitira zvinondigwadza, handivati ndine mastress, but still ndinaye. Dai mamessages aanondisendera, dai kwakuri kuti ndaikwanisa kumasenda kwamuri, ndaikwanisa kukuonesai. Hamiri kukumbira ruregerero, hamiri. Unotouya kwandiri, haatombomiri, asi akandiresvera ndisati ndamuresvera. Ndokumbirawo rubatsiro kubva kwamuri, ndiite sei panyaya iyi. Thank you very much. Ndiyo issue yatakatumirwa namukoma vedu ava, issue yakangooma zvayo. Vari kutsvakawo help. Kana kuine vanenge vachida kubatsira mukoma, please let's give him my advices mucomment section. Tichenge tichibatsirana navo kuinbox, kuwhatsapp. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.